dare iri harina kutangira pamhuri iyoyo yakanga yauya chete last week. Idare remumusha menyu rinoda kuti rigadziriswe. Saka nekudaro takati aiwa chidaidzai mhuri kuti mhuri iuye so that dare racho rigadziriswe, musazotemana nematemo nekuti idare rakabva kana kuti rakaramba richiitika pazviitiko zvemumusha menyu. Ndinodaira kuti mauya mese makakwana semhuri handiti. Ishe Magondo mune chekutaura here? Ndimi ishe ikoko ndiyo. Okay, saka ndandizvondizvo asi yekwarunyanga iyi yakanga akanga aunza nyaya muno muri Gideon adaidza imwe mhuri vasiya imwe mhuri vakati havakwanisi kuya hatibatani pamwe chete but mune vanhu vari kupenga varipo kubudirwa pachezvavo mhuri vakambobhadhara $900 ekuda kudzinga ngozi mumusha here vakabvumidza vadzoserana pachezvavo futi hapana mutaribire mukati ngavauye wakakwana. Alright. Samodi moerenga maminutes kaundi matongo ndatohapana zvakawanda. Chandingade kutongoza basi kuti mhuri dzenyu ingani baba? Mhuri zedu dzimba zedu 15. Ingani munotibatsira takabvisa mari ingani? Handisi kutaura dzimba dzana baba. Dzimba dzana baba baba i1 ndowasara andini awari baba wakagara pasera. Wakagara pasera. Ndio warunyanga iwawo. Ndio warunyanga. Tese tawana. Pamakaya paya hamuna kuya nawo. Wanga wasipo. Wanga wasipo. Asi samwe ndakandowapa. Alright. Saka modzokera useri kwechuru handiti. Kana kuti pane briefing yakade kubriefa. Handisi kuti pane angade kubriefa here kuno. Waningina wangu wari pano sema mamirira akaita nyaya. Pana angade kutaura matambudziko amunosangana nawo kuti mambo wazivo. Takazvinzwa izvo tingarambe tiri pama. Saka vanhu vese muruziya kuti chikonzero chaunza padare rineri handiti. Hamuzoziya. Ndo zvatiri tichiverengai maminutes kuti mutauro kuti yakapinda. Yakapinda musi wa23 mwedzi wapera. Yaunzwa naRunyanga Gideon akauya nemhuri yanga yakada kutowandawo futi sezvakada kuita zvamakaita. Gideon akati musi wa14 June gore rineri akadaidzwa kwaMorgan achiti pane mwana ane 12 years ari kubudirwa achipopota. Kana nhasi mhuri iyoyo haipo. Takambouya takamboronga 5 July kuita basa as ne pasmo wakasvika pamba wakapisa imba yangu. Takazobvisa $900 yekuripa ngozi asi haina kubuda kusvika takadzoserana mari iyoyo. Kuuya kuno takarongerwa nemuzukuru wedu anonzi Dota ndiye atiti tuye kuno nenyaya iyoyo. Saka pane mhuri i1 yakanga isina kuuya kaunti 2. I1. Saka mhuri yacho iyo 1 yauya nhasi. Yauya yese. Ndoye kwa Morgan. Yese iripo. Saka moenda kuseri kwechuru kuti muchindorongerwe dare racho kuti rakamira sei. Handiti. Sorry. Ndiani arutaura? Ndi baba wemwana. Omwana ari ku mwana ari kuvara wacho. Okay. Ini ndiri kuzosaka kuti nyaya isvike pairi nhasi apa. Takaungana semhuri zveshuwa sekutsanangurwa kwayakaitwa. Takaratidza kukonana nacho vanhu vakatadza kutedzera zvaitaurwa nechi nemwana. Ndikufunga vaishaura chi zvaitaura mwana. Vanhu vaiti kupenga kuita chi kuita mwana.
zveshuwa ini zvaita mwana inini zvakandikacha madzi kusvika ndizokuunganidza vanhu because ini azosaka kuti vanhu vari vaungane tichibatsirana nezvinhu zvakuita chi mwana zvinhu zvaita mwana ini handimbobvira ndazoona muupenyu hwangu saka ndakanditaurirawo chi vana mukoma nana baba ndunga mwana wese ndakavataurira vese vakaungana ndofunga titori mumbowo dzese pane zvekurwara ndikatsanangura zvekurwara kwomwana vanhu vese vanotozviziva takatouya tiri semhuri saka ini chakazosaka kuti tichauye kudai kuno vanhu vanga kuti mwana wangu ari kudini ari kupenga havana kuzvibhirivha kuti mwana ari kurwara ende musha wedu chaitaura chokwadi wakarema vanhu vakutora advantage yekurwara kuita mwana wangu kugadzisa dambudziko remusha wakusiya nyaya yekurwara kuita mwana wangu inini wada kugadzisa matambudziko avo emumusha iye mwana arwara wakusiya wana basa nazvo saka vanhu vakamhanya kuya kuno nyaya yedu takatanga kuisa kwaSABHU tikaendesa kwaShe saka takangoita henga takabva tamira takadaro chiti zvataisa kwaShe ngatimbogadzise zvimwana tozofambira pamberi nenyaya yedu mwana adini apora asi vanhu vakaramba vari bhizi aende kupi kwaShe hatina kuramba kwaShe tikati aiwa ngatimbotange torapisa mwana ndipo pakatanga noizi pa vanhu vada kutanga kugadzisa dambudziko remusha vaitadza kugadzisa dambudziko remwana ari kurwara nguva yacho iyoyo mwana ari kunzi ari kurwara nedambudziko remusha saka vanhu vari right varida kuti ngatiendei pamudzi kuti mwana adi aporera saka ndizvozvo mese muri right iwe chako unenge uri kutarisira mwana wako asi avari kutaura kuti aiwa zviri kukonzerwa nezvemusha ngatichigadzirise chii saka ndodari racho ratauya kuti aiwa chiendai takudaidzai mese kuti chiendai mundonzwe mashoko akaitwa kuseri kwechuru makaenda here hamuna kuzoenda makanga mati tiende tikati atende hatina kukwana hamuna kukwana saka chisimukai moenda kuseri kwechuru modzoka tokontinue tonzwa kuti idambudziko rei riri kubata mwana ndo ratiri kuda kuona kuti chikonzero chei mwana ari kudini ari kurwara pamusoro kuseri kwechuru inini ndikufamba handisi kuramba nditambopedza bhozi kufamba ndikuti nemwana ndikuona kunge zviri kuita zvichinja handisi kuramba kana kuseri kwechuru nditambopedza process nemwana wangu kuseri kuita mwana wangu izvo ndikumurapisa mwana wangu hangu asi ndapedza kana kurudzoka tinozodzoka hatidzoki aiwa uronzwa muchinda wakaunza nyaya yemudare akawanza nyaya yemudare ndatoshandisisawo ini ndichinzwa nyaya yekunzi yaka yakudare because nyaya yaiti yaironga semusha ndo iri kurwadza vamwe hazvina kutangira pamwana wako chete vachitaura handiti ndizvozvo saka iri dare ratiri kuda kuti ribatsire chi mhuri iwe kana uchida kuzozvipatsanura padare iroro uzozvipatsanura hako leta but ezvo zvimboendai timboite dare rimwe rechi remhuri okay unonzi ani baba zita ndimi baba Morgan taurai anonzi ani mana saraka pasimo ya right ndizvozvo ndosaka tiri kuti ngatichiendei tichindobatsirike panze ngatiendei kuti muri yekwaMorgan ndo yaramba kuenda wese titata kuturowa madii kudzoka nawo
Ngati kana vanhu varamba kamunodzoka nawo mudare kuti ndizive kuti vanhu varamba. Makamborambirwa nevanhu kupi mudare? Munodzoka nawo motaura kuti vanhu varamba. Tonzwisa kuti vanogara kupi. Sara zonzi chidare. Vazobatsirwawo kusaidi kwavo iyo muriyo. Kwanzi nachiremba tirikuona kuti muri kupokana, muri kuhandirana mukati memusha menyu. Saka vanzi mukati memusha menyu mune urombwa. Vakabvunzwa nachiremba kuti masire evaridzi vemusha ndopawatsanangura kuti varamba, asi varipo pano wati tinoda kuzongonzwa zvinenge zvabuda ikoko. Chiremba wabva wati mune vana vari kutengeswa mumusha menyu imomo, ndo vari kupuwa mhepo yeurombwa iwowo. Saka vati pane mhiko iri kuitwa nevana Morgan yekuvhara nekutsipika, anoti urombwa uku hwakaita hwava kuvhara vachitsipika. Saka hanzi ndo zvekuita kuti moto urambe uri kubaka-baka mumusha menyu. Wabva wakupuwa wakati zveshuwa pane imba yakabva kutsva musuru. Bvanzi nachiremba pane vafi vari kudzoka vachirwisa nekuti havana kufa zvakanaka, ndo vari kutsipikwa nana Morgan ivavo. Ndosaka varamba kuenda kuna chiremba. Vakabvunza nachiremba makamboronga kufamba makaungana semhuri, asi makagumira nzira. Vakavatenderana nazvo zveshuwa kuti vakamboedza kufambo, asi nyaya dzavo hadzina kumberi kwadzakaenda. Vakaudzwa nachiremba kuti pane ari kubudirwa nemufi, asi vari kuramba vachitsipika ivo vana Morgan kuti mufi iyeye asati auya. Vazoudzwa kuti nachiremba kuti vanogona kubatsirwa ivo pachezvavo kuti zvidzokere ivo vana Morgan, kuti kana zvazovabata ndo vachazofambirawo nyaya dzavo. Saka vanzi nachiremba munotsvaga mombe yamambo nembudzi 3 dzerusumudzi nemombe 3 dzachiremba kuti vabatsirikane. Tichinzwikisa vanobvisa mombe 2 dzachiremba ne1 yamambo. Zvinoitwa rini dare? Takundogadzira sevanhu vanga vari mukati menyaya, takundogadzira. Zvarini? Tonopanana mazuva. Noda mwedzi here? Zvepamwedzi tingati zvabva zvachinya kuita 2 ripotsi 3 mukati menyaya dzabudisa mari dzakawanda. Saka tichatomboti kana dare tinova tichikudzidzisa kuti tava pakati. Tinobva tiine zuva ratinoda kuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Mm, 2 months, 3 months. Isaipa 3 months. Right, November hatina matare. Right. Saka mouya magadzirira musi wayo ndi 6 December, Friday ndichi 5 6 December. Turisapo ushema goni. Ndi 6 December. 6 December dare roitwa mouya makagadzira zvinhu musi wa6 dare rondoitwa musi wa7 December. Mouya nemari musi wa6 December. Handiti ndanga ndichikumbirwa hangu ipapo kubvunza mambo. Sematsvirwa akati paimba yangu zvinongogara zvakadaro hazvo here? ndo zvaidare aitwa kana chiremba. Handisi dai mamuchiziva munhu kuti akapisa tiani. Ndiye aripo anyorwa, aripo mukomana muzukuru waMorgan ndiye akapisa imba. Makamuona here? Wakasvika pamba. Itai criminal, iyo criminal yekupisa imba. Munondomangara kumapurisa. Avasinzi vanoti vanga vari kuramba vachiti njenga vachiwanda kudai.
Andidoda raitwa kuna chiremba akati akuchiuya mochifamba nachiremba kuita kuti zvosave zvichikuvhiringa imimi. Andodarira maenda kuna chiremba. Azvizorambi zviri zvekukandidzirana kuti wachaendoonekwawo achinoitawo zvavanoita. Ndopandataura kuti vakomana pawadi pavanzwa kuti vanhu varamba uye vanoziva kuti vanodzoka nevanhu muno towanzwa kuti nezvikonzero zvei zvavari kuramba chii kuenda kwachiremba kuenda kundoita dare rimwe chete. Muntu wachipiri waripo panhu panenge patodzi pane gakawa hawazokwanisi here kana kutonetsa mumwe munhu kana simaiti akamboti amukoma wanga kutonetsa mazvapera kuti wanga kutadza kutonetsa kugara nekuda kugeza kuti police case inobva yaendwa nemapurisa kana munhu akauya achida kuita noise kana chii unoenda kumapurisa. Ndosaka ni basa remapurisa unondoripota kumapurisa. Wadhiwa pandaita ndikuti tauya pati zvekuti iwe hauti kuziva kuti zviri kuita mwana wako zvinhu uri kuti ndeku saka waongo uri kuti iwawo ndiwawo wari kuita chista kwaya musuru iwe wachibva wasaura nhasi uno wauya woramba kuti mambo atituma kwekuenda. Ndo zvatoshama kuti vakomana vangu hamene kuti vaitire ichi vanoramba vanouya muno mutoswatudzana vanhu voita chinhu chimwe chete mambo. Saka iyo ndanotaura ndomubvunza ratotanga kubvunza ndichitaura kuti waramba iwo vakomana vanoziva kuti kana vanhu varamba vanodzoka muno voti vamwe vari kuramba kuenda kudare handiti kudare wachiripo wadaidze tidzo kuti waega warambirei kuenda kana waripo itai mapurisa achidzaka kwambo waripo here utarisa kuti waripo here ndozvati zvakatoshama vakomana hamene kuti but waunditaurira matopedza chii waenda kana dai wakaenda vanotori pabedzi kuramba kutuma namama watuma vanga vakagara vambourire kana vasikadi kutuma uye zvidarire kutanga resamoni yemusi wa23 ramazva chakauya panapa takakwana pano vachibva varamba kuuya kuno asi samoni ndandozvise ndandovapa nekuti dai takavarega nekuti ranga raenda nechanel isiriyo ndimakanga maendesa samoni ende kana dei tikavabata zvinonzi akaendesa samoni ndiani onzi ndimakaenda mutemo haubvumiri izvo. That's why munomaona tisina kumbovabvunza kuti chii nekuti samoni muzukuru wenyu dota ndiye anga angoti itai achifunga munouya mese chii semhuri but yakaramba ndosaka takazonyoresa samoni wachibva wauya. Zvekuramba kuenda kuseri kwechuru wakomana wangu vanozviziva kuti vanhu vakaramba tatiendai kuseri kwechuru pane aramba vanodzoka muno ndokiyana muno but hamene kuti wazviitirei havazviiti but pamwe vanenge vanakirwa nemari vodi voita. Aiwa hapana anogoramba muno but vakomana manje vanenge vari pane munhu chikonzero chavaregera watoenda handifungi kuti wachiripo. Saka aidza inyaya mbiri kuti mochitoita zvamatenderana nachiremba kana kuti mati wadzoke kudare towadaidza futi vakomana ivo ndo vanenge vakudii nekuti ndo wakanganisa dare tichinzo kuti makarambirei kuita zvatati dare riiti. Tombobuda edu achidaidzwa awo handiti kuti vamwe achiita kuti nguva yedu ifamba achita kuenda edu vachigara
waenda ndi waenda awaona wacho ndiani Wacha alipere. Moke naenda. Moke mzima moto. waenda ndi Wala tosangana mswa 6 December moya bana mswa 6 December. Munotuma munhu. Mswa 6 December munotuma munhu ana ana nezvinhu zva mawa